kuti ndichitungamirwa handichawi pasi handichamusiyi Baba kana nzira dzenyu dzakana dzine ruveneko. Birthday to you, famba zvakanaka kwazvo muri mubatsiri mutendeki kwaye. Ndizadzenyi Tender nesimba la Jehova. I am the one who created all things. Hallelujah. My sister, all is well. Each one of us here are standing with you. Nemuzita ra Jesu ndochitirwe henyu nyasha mukabuda zvese zvamuri kuda Jehovha kuitire nyasha nemuzita ndanamata uchiti haleluya asimuka is going to do an amazing job in your life. Hallelujah. Amen. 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 There are high times, there are low times in our lives. Hallelujah. Pindai moyo wangu nekushokora ndanzwe ndirati mvura ndeyedu saka izvozvo zviri mamuri ndo zviri kudiwa nadhiabhorosi. Saka musanzwe kukundwa nazvo, musanzwe kunetseka nazvo kana vakanga vakuuya vakuda kuti reclaim zviri mamuri. handichawi pasi nyaya kungatsimera vharwa kudzungaira kunovako. Haleluya. Baba kana nzira mauya kuna Baba dzenyu dzakanaka dzine ruveneko. So what happened? Thank God they didn't give the names to their children. I don't know how it was gonna be like. But with these women, because they were fighting against each other, they were jealous of each other. So they diverted their anger and their troubles by buying dogs. Right? The first wife bought a dog. It was given a name, Muchaneta. Nungo Vafilistia vakamugodora. Vafilistia vakadzivira matsime ose akanga acherwa navaranda vababa vake pamazuva ababa vake Abrahamu vakafutsira nevi. Ndizadzenyi uyamweya zvino pindai moyo wangu mweya kuti ndisi zvangu zvaringana mwarakera tomtevera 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 zvangu zvanoenda ndende. Nice having you around. Thank you so much. Thank you. Man. Ite basa la Mwari tirambe tichifamba maobstacles anouya mukati imomo vamafilistia the Philistines are obstacles anouya mukati moupenyu hwedu.